Oscaret mufaro kwa muri saundi mabuta handina mpuri ino chibageti sina mpuri matonde tova vause uriri itonda inindi chikura upenyu wangu wanga uriwe kutambura vakawanda vachingotaura asi kuna mwari taingoshaura takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu wakanaka upenyu manake upenyu manake ukomatonde upenyu manake upenyu manake takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu manake upenyu wakanaka upenyu usingavengekeze urare paka kunyangwe zvavo vakaumba daka this time ridi mundangari kaka mwari vanovhura nzira dzoita klini otanga kuti taku manyamushini tosimbiswa natete nabamunini ndovhura ndandi mabhandangana neni takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu wakanaka upenyu manake upenyu manake ukomatonde upenyu manake upenyu manake takudawo upenyu manake upenyu manake 6 to 6 ndichimukira mustudio kushanda kutogadzira maaudio ndichaimba levo ndiridza paredhiyo mafans otofara mbiriyo tacha mwari ondibatsira vavengi vavangarira upenyu hwangu ondifambira vanorwadziwa otonyarira takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu wakanaka upenyu manake upenyu manake ukomatonde upenyu manake upenyu manake takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu manake upenyu wakanaka upenyu usingavengekeze urare paka kunyangwe zvavo vakaumba daka this time ridi mundangari kaka mwari vanovhura nzira dzoita klini otanga kuti taku manyamushini tosimbiswa natete nabamunini ndovhura ndandi mabhandangana neni takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu wakanaka upenyu manake upenyu manake ukomatonde upenyu manake upenyu manake takudawo upenyu manake upenyu manake 6 to 6 ndichimukira mustudio kushanda kutogadzira maaudio ndichaimba levo ndiridza paredhiyo mafans otofara mbiriyo tacha mwari ondibatsira vavengi vavangarira upenyu hwangu ondifambira vanorwadziwa otonyarira takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu wakanaka upenyu manake upenyu manake ukomatonde upenyu manake upenyu manake takudawo upenyu manake upenyu manake upenyu manake upenyu manake upenyu manake upenyu manake